Is kissing important in relationship? Kisi yakakosha here muwanano? Kisi yakakosha here mukudanana kwa munoita? I have the answers. Hi guys, welcome back to our family channel, and if you are still new, please don't forget to subscribe and ring the bell so that you don't miss any notification whenever we upload a video. And welcome to the family. If you're a returning subscriber, a shout out to you for coming back to our family channel. Thank you so much guys for your unwavering support. Our channel is growing big. We are now over 42,000 subscribers. Thank you so much, Nikrama Mchititsigira. Right, I'm back with Bedroom Talk. Apo patinenge tichidyanana nekukisana zvedu tiri pai tiri mumagumbeze. I think today ndoda kuanswer question yakabvunzwa kunzi is kissing important in life? Ndoya tiri kuti answer. Then if you can just go check pama videos edu, taitoita ma tutorial like how to kiss, taito demonstrate kuti unokisa sei mumwe wako. But today tiri kuita look at it. Kissing on its own, right? Chishinombonzi kissing, and it's about where you caress someone with your lips as a sign of love or sexual desire, actually. But nowadays, as I see, you don't even kiss just for love and sexual desire. Kuna torone ma kisa na Judas Iscariot, muna asia imi. Ebutu no kiss kwa muna shida kutoku tengesa zwa. Then kune ma kiss, ngoto omuri ma friends, like zunita warungoshu ya. Wakasanga na vano vava haka na, anditi, kasaiti kadamaka, pamopa manza, you know. So, ndo inonzi kissing iyo, you'll be just using your lips. Maybe for love, sexual desires, or being my friends, only that, right? Asusa kanga notichi, vana Judas warimomu chikwata. Fine. Purpose of kissing. Kissing yaka kosha ere. Is it important? Yes, my dear. It's very important. Ndo ma essentials. Pepe mningi mchizu ma essential services. Ndo wa ninga achiriwe. You can't just go kuneta bonde musu na kita kissing. Hapana shwa mningi mainita. And kana muda chita ore chokwadi. Kuna mwe mwenye kuti ije juju kwa mbunza watu wakapesa wa kisu kwa rini. Achato zi. Angu natanga kuto verenga kukando chi. Last year, last. Achato mbo zieka na kukiswa. Angawe mkazi, angawa murume. I don't know kuti guys chichi nitika kuti you end up changing. So mai itapanza, risi riso so maku itamba. Especially married people. Ukada watu wafunza ni mapesa wa kisa na rini. Ama yunga naonoroa neana 4-5 years back. Saka bondi racho mkita seiko. Stonye ni acho, muruki sosonya seiko kana manga musiri kukisa na. Fine, kissing yaka ino batiring. It boosted trust. It boosts your trust when you kiss. That's number one. Number two, bonding. You know, ita kutimu bonde. The more ya muno kisa, the more you get closer to each other. Number three, you know, reduce stress. Guys, kissing. Ameno pa mwendina angunde gandhi sozia, but kissing yaka nyanya. Like, when you do it, zichi yende rana. Right? Mese mune ma smell, ma fresh breath. Mumba, ash. I don't want to think of kissing. I'll end up crying right now because kissing is so beautiful. Yes, kissing is so sweet. I don't know why you're not doing kissing, guys. Come on, yay. One of my crazy moments today. So this was your guys. Kukisana kwa kakosha, tumbodi kunye verana. We gauni ya zonzo kuti ya zaakite. Imagine muna, aninga angurika na tupa saidi pe mbeta. Ongoti kwa kwanyi, atopa msoro pako. Hamusati matamba, hamusati mambodi muna kungweta sex dry. Nupa msanga uche mauti yekwa kuri dry anga sina kugazira. Why? Kuzi ungo simunga wakuto ngo manya kuti katakata. Kasi muna kukira basukuru. Take your time. Right. Kana ndoti kisi kuna kiza. Ndidi, just go kumashuro kune wasina kuna video. Racho takateza matutorial like how to do it. But today we were just looking at kissing on its own. Kuti yaka koshere hii. Inu chish no mbonzi kissing charge. Then how to kiss kuti. Ano doti ukise sinusu no nakiza. Handiti kuti ukise unakiri. Inye kuti wanu mune maga giza mazine you brush your teeth. Mumpa matua gosho nito ati munu muka no munu irire. Like shuma means, shuma crystal, shuma you know, shunungu ito ati shuma airwaves. Kuti muka no wamudi, mungu ito fresh. Then smell good. Handiti kuti kuti ukada uti ha, hundu kwa chiri chimbuzi. Wesi kuneva mwa wanu kuti hagezi mazine hapa ninga ati mwadoro hapa achiputa fotika. Kombination ya chan, ya ninga aruma wanu. Kuti venyango munu ine chido cheku kisa. Unutenga wafunga kuti.
kuti guys ndobuda here hapa otherwise paunda kukisa kudai unodonza rurimi rwakazara matemba nemavheji munhu asina kugeza mukano saka kissing inoda vanhu ari smart mamwe vanhu vanoramba kissing because of your bed odor or because of like even ukangoonawo malips emunhu kana magums kana mazino chaiwo look at it I got my black gums You see, kuna umwe munhu nekuti mazino anenge akastikira tumwe tunhu so kana sadza remarimwe zuro nerekuswera nezuro neriri pamazino so munhu anobva atanga kuzosema ozoramba kissing saka kissing inoda kuti mese munge muine utsanana mese munge muine fresh breath right amotengawo tinonhuwirira handiti take your time when it comes to kissing guys zvatinombosangana nazvo kufamba umu munhu anenge kuti mpi ototi gi makutonorovana nemusoro guys come on take your time anditi show me that you love it right unotanga ungonibata bata like anditi show me that you love me you give me sign yekuti I'm coming right wakabata ruoko wondopa kutanga kuenda uchienda nekushoda uchida I must know that you are coming. And haufanongondifuta ngokati kamusoro vatoti d wakutodhuma mwana yevanhu I'm telling you pamakuda kutokisana munhu akutomuita nosi bleeding ndava wamurova hedhi chaiyo munhu ari kutunga bhora no mupe saidi yekuti baby I'm coming and ukona manje kukisa I don't want to think of it unotanga kurelaxa kudaiso pamunozoita sexi kamune makutopedza zvinhu but you are just making her to feel relaxed kana ngane zvazvichi kumunetsa kana a bad day or whatsoever you are making her to relax uchimukisa uchimubata by the time yauchapinda uko kunenge kwatonyorova ndava she is ready already wamubata zvakanaka wamukisa lower lip repamusoro guys kani batewo munhu wako akamuswededza padhuze kani maybe we kissing daindanditori nechinhu ndakuitira example right now kuti don't just come boom uchidhuma munhu musoro mbichana zvako uchienda uchimuzara baby I'm coming mbichana then guys musangokisi makatsunzunya maziso fine unozotsunzunyira hako but when you're going closer to the person wangu usatambe ne-eye contact wangu usatambe ne-eye contact ungotarisa munhu kudai so obva uti naye like you know wakamutarisa handiti usangobva wakatsunzunya kudai ko ukanorovera usiri kuona kwaukuenda saka kana uchiri kunodhumanisa naye musoro mutarise mumaziso iye ukutarisawo mumaziso mutanga kutsunzunyira papaya but mambotarisana mumaziso so usatambe ne-eye contact asikana munozosara moita but izvi zvinenge zvatopera izvi achinyatsokuvingira zvakakada coming to you waona zvandaita andangoti nobina mumunhu unobva nekure wakamutarisa wakamuswededza padhuze ratidza kuti uri kunakirwa ratidza kuti youare enjoying ratidzawo kuti mwana yevanhu abata basa you get what I mean so that's it kissing inotodiwa hatingambotaure sex tichijamba kissing kissing inotodiwa so kana mamusikuita kissing guys mapedzera pamakadananaka it's not good zvamaingoita muri murudo muchadanana nanhasi ndizvozvo ko zvachinja papi inyaya yekuti mwana wanda kutanga kutipa matitle kunzi ndiri mukadzi wemumba zvinoitwa nemahure orit its fine uri mukadzi wemumba uchadya izvozvo achabuda achinozviitirwa panze achinokiswa ndopasaka kuti angaenda yefour years nekuti kudii haanda kusoda kuita ndezvemahure saka aenda kaanoita nemahure is there a problem now so stop crying iwewe make your own efforts as a woman kuti murume wako asaende hongu kune vane mweya yemadzinza nemadhimoni neyebariki but iwo isawo maextra efforts onoti agari here pamwe patona chero zvazviri zvedzinza anototi zvedzinza ndisiya I'm breaking all the chains with you because I have a wife a loving wife but if youare always nagging complaining makuda kutikisa mazvana kupi kwaizvozvo mazvidzidziswa kupi mabva ka kumagirlfriends makuda kutikisa ndokuziyai guys it's just being nice honestly speaking it's just being nice it's just being loving and caring every woman can do that ndiani asingadi kuda mukadzi wake handiti but imi kana makuda kudiwa makutanga kuti mazuwana kupi imi anatotisikara tiripote tichidzidzisa who knows pamwe you just came across my videos akaona kuti how to kiss saka kiswai makanyarara mama dzikamai mukiswe munakirwe muite bonde mugutsikane muriche climax mutunde munakirwe for now I'm out let me know what you think below the comment section